Saru Rackets. Mangwanani akanaka. Iye nhasi tiri panguva yokuti tidzidze kuverenga nechishona. Tiri kudzidza kuverenga kubva pana 1 kusvika pana 10. 1 anonzi motsi. Motsi. Dzokorora motsi. 2 anonzi mbiri. Mbiri. Dzokorora mbiri. 3 anonzi nhatu. Nhatu. Dzokorora nhatu. 4 anonzi ina. Ina. Dzokorora ina. 5 anonzi shanu. Shanu. Dzokorora shanu. 6 anonzi nhanhatu. Nhanhatu. Dzokorora nhanhatu. 7 anonzi nomwe. Nomwe. Dzokorora nomwe. 8 anonzi sere. Sere. Dzokorora sere. 9 anonzi pfumbamwe. Pfumbamwe. Dzokorora pfumbamwe. 10 anonzi gumi. Gumi. Dzokorora gumi. Saka nhasi tadzidza kuverenga nechishona. Motsi, piri, nhatu, ina, shanu, nhanhatu, nomwe, sere, pfumbamwe, gumi. Gumirawa, gumirawa. Tatenda. Tozoonana zvakare mune chimwe chirongwa. Thank you.